TV. Mnangagwa came through the gun. Tagwirei will come through the wallet. Kana usinonya utsopa nzwisisa isapa repeat. Muri Zimbabwe ndadzoka zvikari nema updates manyama ndinogara ndakakubatira pa channel yenyu one chivhiti patinokupai nyaya dzese without fear or favor. Right, ndauya ndine nyaya ya Dr. kuda kwacho Tagwirei vakutoperforma ma rituals ekuti vachitopinda pachibasa chacho vagadzirise cause vanhu vazhinji vari kuchimhanya muZANU-PF iseda une zvivindi zvekuti wakabata pfuti zvekudaro une mishonga yekuti inenge chikubeka because anything can happen especially in that political party kana usina kusimba usina backup but already kuda kwacho Tagwirei akagara confirma zvikanzi isusu tine mari saka tine army. If you have money you have army, wealth, because tino protect what tino chengetedzwa because we have money. That's kuda kwacho Tagwirei zvaita apa marituals akusimbiswa. But I don't want to waste much of your time ndichinyautaura zvinhu zvakawanda zvekumuri kunzwisisa. Amusi vanhu vadiki, muri vanhu vakuru, muri vanhu vanoremekedzeka. Ndoda kuti ndingodhila nemi pane nyaya yacho iyoyi yakuda kwashe Tagwirei. Okay? Kuda kwashe Tagwirei does not shout at rallies. He does not wear party regalia every day. But quietly he's becoming one of the most powerful men in Zimbabwe. While Mnangagwa holds the office, Tagwirei controls the system behind the office. Kuchibata kuti d. Pane kwa kuchibata kwekuti mneme chingoti ha? No chibata sei nikutoka. First of all, muZimbabwe mune nzara and ari kuchibata nekushandisa mari nekuti power starts with money. Mari ndiyo inotanga zvese. Ndo mapindiro ari kuitwa chinhu china Tagwirei. In Zimbabwe politics runs on money. Makampeni anoitwa muZimbabwe anoda peturu. Iye Tagwirei ane masave station saka peturu haisi dhiri kwaari. Party structures amunoswera muchiitirana noise aya kuti tidaiso tinge tiri kuma structures kunoda mari. Funding youth groups vanoda handouts like what he's doing right now. Ari kusponsor akabva kunoenda ku cup clash yaitwa yemaghetto youths acho akaisa 25,000. You tell me kuti pabuda 25,000 vafana vakuru vaguka dombo vave vozonzi kuda kwacho Tagwirei is the one akasponsor. Munofungidzwa kuti vachataura zvakashata pamusoro pake. Ndobva atera futi hanzi mwacho hanzi fadza madzimai chimfana chacho I don't know his name zvekudaro but akaenda akanompa mari 10,000 zvikanza wa launch album rako ana tomborinzwa album racho but ari kungotsoma kune influence kwese kuti vanhu vazive kuti tinoda mari. Machechi nemachief war veteran vanoda support yavo inoitwa sei iri kuzikanwa naTagwirei because mamwe madhara ese vari kumashure havana that nekuti vangapolisha, havana chekuti vangadi mukutaura zvema kingmakers kuti vanozoti no uku nzara ndo chinhu chakakanganisa zvinhu zvese muZimbabwe. Saka Tagwirei manje ZANU-PF uchipinda vanokubvunza kuti saka undoti pay unoda kuitira makaona even is Mebo what that Mebo achiti isusu wakadzi ZANU-PF Women's League tinogona usati dherere tokunoka out kana satudza zvinobatika so kuti uda kufamba nesu sei tiratidzei mari imwe yauye achitaura akabata mari so vanotaura in dollars. Now Mnangagwa is aging power, is preparing to move. Mnangagwa is old. That's the truth. And Mnangagwa is weakened by health issues. Yes. Factional fights, economic failure, army divisions. Mnangagwa. So, when leaders become weak, kingmakers rise. Tagwirei positions himself as the problem solver. Ndo pari kufira dhiri rese chake Tagwirei kungopinda cheta chiti I'm the founder, the stabilizer, the man who keeps ZANU-PF alive. Ilini zvakweka ndikukutaurirai and this truth inozikanwa nemadhara vari inga vari muZANU-PF vacho.
inozikanwa. And Tagwirei does not fight Mnangagwa openly. He's not like kuti unoona kumwe kubuda achiti zvazodai kana kuti zvimwe zvigananda this. He doesn't do that. He is number one supporter. Anonyatsoziva kuti Mnangagwa health iri kutomukanganisa yega, chakati chiri kutomuda ari kuzviziva, zera chairo atoziva kuti aiwa mudhara kutoenda. And ari kutozviziva kuti pana Mnangagwa paya hapasina kana dzimwe 20 years paya tichitaura zvinhu zvine musoro hapasina. He knows that. So obva tichibva ngoti saka tinongomirira ngatingomusapota pamakore asara. Iye akatasa age yake anenge akusaizi yana Mnangagwa apinda. Imipe muchataura kuti kune vamwe vakazobva kuhondo vakazode imi Tagwirei take over path inside the ZANU-PF, not outside. Mayouth anodhila nawo nomasapota zvekudaro, ma-MP, ma-minister, ma-provincial chairpersons ndove kutengerwa mazimotikari mazihombe veve. And those people he helps today will defend him tomorrow. Zvakanaka uchidrive mota uchiziva kuti this man ndiye akandiyambudza akandisa pamanake, wobva wazonzi but kuno mumwe akabva kakuhondo, uyu unoenda kunopi kuti kuna unotaura unotobvunza kuti hondo yeshe yakazodibatsira chii, let's deal with akandibatsira chii. Ndo matorero ari kuitwa chino every day. So every day ZANU-PF kwese kweda kuendeni kuti saka vaTagwirei tazoita sei inanguka. And one thing chinotika pana Tagwirei atanga munhu asina pressure paakatozo zvindoona chigubhu chekoko chikazi choramba chakanyarara, but iye akazomboti vaazovhurika bado ndopakabudisa kawana kuti mundotaura kuti ndiri corrupt ndichitaurira pana vanhu vakaita sana Tendai Biti akutonga kuti ana Biti ndo atori corrupt. Attack. He does not attack enemies on TV. He doesn't do that. Andotanga munhu ari bo. Chari kutoziva ndechoti vanhu vari kuluza funding like izve. So pari kunetsana nyaya yeAMH here. It's something chekuti angadai angobuda iye wotongoti government iri kunyimai mari saka business yenyu iri kudonha because of 400,000 anongovapa just like that. Ndozvaanoziva, ari kuva neutralizer zvake. Hana drama rekuti munozobuda tikatokuti tiratidze drama raTagwirei. Drama ndisi tomutsvagira isusu kuti mudhara akufamba nemotakedi muri president muri kamini president kana zvesecurity mweya kuzombofumurwa nevamwe ayo ko ane mamwe mapresidential guard vanenge vachimuchengeta amene vari kumuningira sei. So advantage iri kushandiswa nethis guy anoziva kuti the military will accept whoever protects their interests. Because the army does not love politicians. The army loves stability and benefits. Saka urutonototi vari kutoziva kuti if Tagwirei can guarantee business, protect pensions, keep sanctions, pressure away, maintain control, imi ama yachatomisa kutomudza kuti I think mudhara anoshandika naye musho, mudhara anodhilika nayo. Ndakaona army yedu paZimbabwe inenge makaskillful yakashandisirwa so kaisina kunzwisisa, because those guys they did not remove Mugabe for Mnangagwa. No, never hakuna zvakadaro, but they removed Mugabe to protect themselves because vakanoona kuti guys atishawane zvinhu zvatiri kuda mudhara amene zvaakungoitawo zvake vanga vapromiswa something better. Guys isusu tikatouya tine something better to offer, and guess what, vobva vaona this nigirikina aripo akuda pachadi. Ende ukungwara kwake Tagwirei asiyana nevamwe vanhu kuti achingopinda achida kunhingina anotanga atoti saka ndada kutopinda he doesn't need to be president first. Anoshandisa tichikirekera kangwara anototi pakuitwa zvimwe zvinoti handite kana minister mondita kana vice president, and then obva ati achisa anotoziva kuti chiinstola isa imwe president akadhakwa. Obva atomukudubura mototi Tagwirei yake ngaapinde because akabvira kura achiti because aziva kuti nyaya ikai ine makuwa yakaendera kuhondo, saka yatoza ndimbondita kana finance minister kana Mtulada obva aisika imbonditai because mari nayo dhara ndoziva zvizofambiswa sei. Obva ati but guys kuchingondita kana vice right
moisa new president mune mchita anenge asina chaanoziva nezvebusiness. But one thing chandoda maZimbabweans munofana kuva worried panyaya iyoyi zvikudaro, because this is not a people's revolution. It is not democratic change. It is a light replacement. Same system, new owner. The poor will remain poor. The connected become richer. You see? Saka hazvisisiri zvinhu zvokuti tinoswera tichifadzana nenhema. Sekutaura kwandambozviita ndikati Mnangagwa came through the gun, Tagwirei will come through the wallet. My name is Kulien TV and I'm out. Kuliendi chindiregeranda neta kamunakiro